Mangwanan. Namuka senesi. Tamuka. Kune magai manga nyara nyara. Ane zuru maga shuka panu mchema pa. Mushita unge mimpe nyuru mbuda kushara yimusina kushu. Musinga kwa nisi kushara. Nasi maga pempe nuka makati uwe. Anditika. Ne zuru maga shuka pana pa mushita unge mshita kupona. Tika manya manya le zuru jese. Ndika kucheka hindi kwa unauti mwana unyuka. Asa tika natu mbosho shono kama na uchaka ike. Ahachi inzoe shenesi. Aya yangari marwadze kutoti. Nakanda rwadze wangu. Niyazo uzi zuri kufamba zi. Ai wakati msa ndi wanzira shu. Muno zairi kuti pamaka ita mimpe mama kasham. Anditika. Ehe. Amuna kita private pamaka ita mimpe. Maka ita in public. Anditika. Kachiti maka ita in public. Kroti amuna zo maka liga. Kroti mama kati uwe. Pama ita ningi mimba. Ipama ita mwana uwe. Anditika. Saka doti nye nye se ngoti uwe. Sema itila maka ita mwana uwe kinti uisisi. Anditika. Musa liga liga shu. Muno ti iti uwe sesh. Ini dati. Kilo hali nika muno matisi watatu. Ndati inini, ndati sakumba nukula kukuti baba yo kwangu. Awa zorori kubami ba ichitanga kuti wani. Kushika ijeshi. Ino ii kukuti uti usiku wese. Habana kana kunani stop. Ndikati evo. Mwanonga chobuda mimba isina kana nukutompa. Saka, imu nundu za uti nini. Ea, tombo timurumu wa mida yanga aka kupa ichansi. Chekuti makashu chako. Anditika. Tombo timurumu wa mida yanga kupa ichansi. Anditika. Oku zoro zai. Oinda panzako onotsvaga mumukadzi wokuti anhangire nai aite niki mujoro wamutoro inai anditika munodzwa se ha panzapa paitishi saka imunodzwa kuti munhu anozokuchengetera imwandu wamakatidza kumba ezvimwe zvacho zvinozonyanya dai achindinzwisa kuti ndakazvitakura veduwe munhu zvozonyanya dai ito ndinyorerei kuti ndofana kugara pano ndichikushanda mai mudire murume ni imbo chimbondudzia chaiche kuti chanyanya uchikisa chima centimeters acho chakambomira sei apanda ichimwitika akataisa pa dati ma centimeters enhingeni emujolo pati wemurume onya akamira sei nyatso chaurai muchidyo ma centimeters dust bomb anotoda usina kuzvitakura ichimbo imbonzanisa ichori tuda kunyatsohwisa zvokufamba sei ndinganzanisa neyanichanika musavhunduka muno muchipatara muno tuda kunzwa mari dzauti sei kuti akamira sei Nandini mawe ni nyanyi kuti muri kunyanyiswa too much. Saka munotye? Ndakona kuti ane nemimba ika mwanonga tozobuda ake mimba mazuva asati ava. Saka imimi munhu dzari matadza kuudza murume wenyu kuremerwa nokuudza munhu unoda kungomudza kuti aiwa chiregereyo muri kundinyanyisa. Ndakambotanga ndichimudza asi hapana saka ndatoona kuti kutopedza zvese kutobva pamba ipapo ndomboti kweda muchipatara muno. Azvinototo kudischarge haimozodzoka mimba yayo kuita sei? Yabadza anditika motodzokera kumurume wenyu munotaurira naye anditika ino ndingando sarayo zvenyu zvekuti munotoya pano ina amuna kuwanikwa nemanesi zvenyu manesi hana kunyenga emanesi hana kuitisa inhumbu anditika munhu wenyu akakuitisa inhumbu ndiyo mufano kugara naye ikoko pamaita nhumbu mamusikazi kuti murume achazoda kurarana nemi nesi ndikodzokera futi zvekuhondera ndati pamaita nhumbu mamusikazi murume anozoda kurarana nemi itakanyatso kutendera ndikati tatendirana minhumbu inongoitwawo zvepakutendirana kuti zvakati zvikati zvikati totaurirana mukadzi nemurume eheya asi kuti kana tazodiwo ndidataura kuti ive doike zvino handichakwanisi munhu unofanira kunzwisisawo zvimenenge muritotimi ndichatsotsisesha muritotsi chariya regai ndikudedzere nhingi nesigruvheti vashaya vombokutarisai tumbonzwa kuti nhawenyu yakamira sei anditika hatina mubhedha yakazara pano anditika mamiriro akaita nyika muno aziva nai samuna kuti ndidzosera kuhondo ai amusungwereka hondo yacho akaita nga ndiani inandisipo zvenyu na alright ndandisipo alright